Magadien. Din ko ano baba pa siya? Baba pa siya hindi yah. Din ano yung baba yepan? Panan si baba Fojo. Kwa ka na kaya? Kwa ka na? Do ba ngayon si Dagun? Hawap. Wenda kubas. Pana mai ba uya pan. Asi maka kwereta. Ah, andina. Ko anzi. Mangoti. Mano da kuona ini. Ndafunga kuti makakwereta. Kudanasi, bari. Ime amai. Mwe nyode. Nyayajo. Ino tulia baba. Saka nengawa wana sharini. Pa weekend. Wani nge varipo. Njova uza. Mungaita basa. Amen. Kutimaini. Waka mbukuza hili. Kutindai kuchakai. Nya yangu. Aina kukura. Idiki. Patrick, akura. Saka ini, jemu tupo miri. Antidamu. Saka andisi, kutindwaita si. Naiwe, unopenga? Ndani mwuri yangu? Asi ndataza. Inga tika wimbi sana wani. Kutichete wana watatu. Jida ireyo. Good wind. Kanake. Yeah.
kwakanaka kochi Ndi ndi ndakakuudza here? Ndine mukadzi. Ndakaita mwana naye. Akuda mumwe mwana. Wadi pamwe ndibatsira kune kuti ndireme ndichingofamba iwe tichauya kuma kwapo kwanai megu madi kupinda mumba maite zigendi piti Kwenye mai guru, kwa kama kwenye, maswa hawant, mchungo ya pan, kwa kama kwa, unozio, niangu idiki, baba, baka mwandi basira, amendo ni pan. Inga, ndakati ndogadzirisa wani. Ndakakuudzai kuti ndakuda mumwe mwana. Handiche vana, pane mutupo wakasiyana. Saka mchaita se Nenye meguru Iwe Unaona zvichiita Zvora mbane Iwe kuuya Zvinoreva kuti zvinoita Iwe Mungu da kuti imba yangu ipana rafuti Andi zoku Dekati ndikuda mwana Kana usina ndipa zvandiriku Kumba Ndinoramba ndichiwe Sekutaura kwevakuru vanoti kusatenda uroi amai nini mukaita basi baba Patrick Makaita basi. Ndichazodzoka.
ndakuda mwana wechitatu naikuda shamwari mashura chaiwo mukadzi mukuru uya wababa afocho kuuya here achikumbira mumwe mwana naiwe zvakamboitika kupi izvozvo ndikutokuudza tindo inini padhini pangu hapana kana chanombozvaya asi kana vabereki vasiri pamwe chete anenge atori mawani ane mari namudhara wako ka ungadai utori mbinga murodhi ndinoshaya kuti baba focho anofunga here naiwe ubva wadaro murume wako here akatova paka nhumbu yacho zvazvo uzoshura naiwe chamwe uri hama yangu zvakaita zvezvere hazviri ridzi waida kunditizi dai ndisina kudaro airamba achingoya kumba inini zvino izi ndozvandisingadi saka iwe unoti ine izvi shomo Patrick ndakungoenda kuumba abo inini tombosuka homzi yangu aisunzwa mushe mazwana ama ndasuwa didi wangu usuwa didi wangu ndichova fonera ndiyataure nawo mama ndakutoita nge ndisina baba ndovafonera kana vati uye noenda naini nyatsondiudzai makatozomitisa maiguru zvamairamba wani muchiti hazviiti sori vadzimai zvichireva kuti pavachauya vachida wechitatu muchavapa futi mufana wangu asi mhombi dzako namudhara wako vakadzokerana hamai sewadaro ndikuona ka mhombi dzako inenge ine kapregasi ka hawangu
Tinga suru tsvaka madhira momzi. Tani tumasini. Tudondo pamukadzi ya. Tu preparation. Watogo. Kana chisawa kuti ndiyako. Ayo. Mwana nda support. Nai baba fochu. Tamu mwedzi wechi7. Makatenga preparation. Akati. Izozo anaita ega hamunyani munoda kuchengetera mwana wenyu nani ndakuda wangu mwana chao Umzongo ndoti. Kubo ni ngamdero wangu. Eh. Ndere kande ndo vachimbone kwawo. Vani se vana kumba. Vana vakasimba hawo. Pari se baba foja. Vanga one. Vatano. Koma guru. Muri kumbaona we. Kubapaye atisati tambo onana mboga mbuna wana Patrick didi wakonda taura nao Shuwe ere mama. Ale kuti ndizogeza. Kadzirira uende. Kavare mama. Mai foi. Hans Patrick ari kuya kunoko. Zvekuti Nasika na mangwana Aninga ashika Aiwa Paka naka Nangamu bunzi Ndikati Mahatengere preparation Mindiro yacho Shakaumu Hansi mukadzi wacho akati anozvionera chandaida imimba chete yesu zvakamboitika kupi izvozvo kumukurorwa kwakaoma ndakamuti ndakudo yangu mimba akati magadi ma ina wakura Patrick ndakapedzisira kukuona uchiri mudiki wasiya amai vari sei kumba amuzi ndakasiya varipo ndauya kuzoona dedi havapo vaenda kubasa vanodzoka manje manje shamwana yombi dzimwana dzedzi ndakaendesa
asi aita akarongeka pazvinhu zvake anti uneshuwa kuti mwana ndowavo rega ndiende kumba hanzi mwana wangu auya kumba yesi mwanangu kuri sei kumba kwakanaka hamuchadeka kuuya ndichauya basa ndiro rakawanda mazuva ano mama ndovasunzwa zvakanaka kwavasimbirwa nei koimi hamuzivi kuti meguru vanonzwii waida kuti nditii kumwana taifunga kuti pamunenge musi pano ndokwamunenge muri ndichidei ikoko pamaipana navana maidei maienda nguvai mwana paisa kuonai Patrick ungatadze kusuka maplesi nekushera mvura iri ndinokwanisa mainini iyo mainini wako ndiya ndakasiyanei namai vako uite zvandataura kana auya maudza tinambouya asi sawira dai vakadzi vese vaine mwoyo nungo wavo dai vaina tigere paumambo kochiva muridzo unoti zvavakaitirwa nemurume wavo vakadzi vese vanozvigamuchira komadima chii avapo voenda kweshamwari yavo kwakanaka here hakuna ndatumwa namama hanzi pakati penyu aripo ngao yekuno ndarwara enda kuna baba vako kwamuridzo chama pai ndakamhanyira zviripo tipirei katinzwa kuri sei kwane chimwana ko chikomana asi mbonyatsondiudza wakasiyira nechine mukadzi yavo handi ndakakuudza kwaane mwana uyu saka zvine basa rei sadawo ndinzwa ndangoti ndikuudzewo handi ndakakuti ndakuda mumwe mwana ukaramba dai waimuda waangorega kumwa mapirisi hanzi dai waida mwana wakasiya mapiritsi nemi wasawira kutaura here ikoko asi chokwadi kwaiva wakarege kusiya chamwari takunotaura namapatrick vadzoke pamba
tichengete vana tiri pamwe chete. Chokwadi. Wakutsvaga nguva semanje. Ah, kuti kudave. Asi mukadzi mudiki. Hanetsi zvake. Ah. Urukon. Unoone kutamba. Kuyi. Kamwana kana mumuzi wangu. Kamufana kangu zva. Zvagara. Mufana wangu. Katori kamwana kamudhara wangu. Itishuwa. Ingoni pepe ndikambobvunza kuti asi mudhara wako namama vako vakadzokerana. Shamwari. Mukadzi ari kuvava. Anosatsika hako pano. Asi mukadzi wako so anongoda vanhu. Iwo hakudi. Nerumwe rudzi. Shamwari. Uri kumbona ndikava nemakore mangani? Nguva iri kufamba sawira. Chenjere kuti vanodzoka futi. This time tinorwisana. Mira uone. This time pano panofiwa. Kuchii futi? Handi vakati vanodzoka. Vakuda mumwe mwana. Shamwari. Mukadzi mudiki ari kuvava. Hanzi akangodzoka futi. Panofiwa. Ah. Asi uchidoda kuita mumwe mwana naye. Kwete. Akati kana akuda mumwe anodzoka. Maigun zvemedza handidi. Paina ndakanyarara nekuti ndaiva mwana mudiki. Mukada kuenderera mushandisiwa. Maimi. Kuzonda inge. Kana vauye. Muvauze kuti ndambouye. Mambo yamuchitsvaga. Shamuridza wakomana. Angatoya kare. Muridza kuita sei? Icho chimukadzi chenyu ichocho. Hanzi ndichadzoka. Mukadzi uyo akati aroyi. Kuya kumba. Achibvunza baba afocho. Asi andaga kuudza. Dada mochi 3. Nguva siva pedzisa. Shamwari. Ndaito ninye pakaya. Kubva pese paya. Mukadzi wako mukuru. Ndatozomuona zuro unwa. Zvona zvacho. Fanana newe chaiwo.
Mangadi my good. Diri pumuri se mene. Wari se wana kum. Wari nana. Wari se baba wacho. Aywa wari nani sho. Shamwari. Maone na naita my good. Manenge manengwe nhumbu. Iwe ndo kutopenga. Ima msona nalimu nipanji pare. Regende ende kumba. Nasiwa nunduona. Right. Makono tsime gurundo no davana. Makambo ramba ndirani. Nchizo pana na vana. Say.